Hello guys, togashira mchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvakare ndini wenyu vatete Glow. Mzora nhasi tine nyaya as usual. Tisati tapinda munyaya ndambozama kukwidza dress ndokuziva kuti vamwe vanenge muchiti munhu ari kutiratidza cleavage uda kutitora varume vedu. Aiwa, vari safe musahla vari safe havambouyi. Aiwa ndambozama but tiri kuramba nditi alright regai ndiise chebreak up. Da zvingaita nani ya kuti cleavage isabuda nditika ya tafara. Chita happy kudzimba uko. Munomboziva here kuti pane vanhu vanenge vachitoti pane mufesi akanditumira message akati kwai ndakakomenta kuti vatete vakachena. Hanzi mudzimai akapenga kuputsa zvinhu mumba. Ibikani rakawa motsambira munhu wamusati mamboona here. Alright, regai tipinde nyaya yedu yekutanga yemuzuva ranhasi. Hanzi makadii tete nedare. Ini ndiri mudzimai ane makore ati wandei. Asi nhasi ndauya nenyaya iri kundiremera mushure mekunge ndashandisa mushonga kutora murume wemunhu. Hongu ndakamutora asi we are not happy. Mwari vekudenga vakatsamwa nechiitiko ichi. And years later, I'm here to let you know kuti zvakaoma. Ndiri kukohwa zvandakadyara. Ndainge ndiri sister, ndakapikira. Asi zvinhu izvi ndakazviita mushure mekunge ndangonzi namai vangu enda, asi ndainge ndisingadi. But because ndakakurira muchechi umu, ndichiona vanhu vachipikira, handina kumbozvifungisisa kuti ndizive kuti this was going to be lifetime of celibacy. Plus at the time ndainge ndiri mudiki, handina kumboziva kuti nyama ichadawo zvaingada. Ndakapikira kwemakore 5 asi pakazongoitawo vamwe fata vakanga vakuitawo mainterest neni. Takatanga kubanana vatete zviri zvinhu zvaiitika secretly asi pavanhu chero kumaservice chaiwo taipotraya kuva vanhu vari holy. Ndakazoita pambiri in my first days ndakatanga ndichasunga asi rina manyanga hariputirwi. Yakava scandal nyaya iyi zvikashamisa kuti sister Ningi neutsvene hwavo vainge vaine pambiri. Ndakasekwa, ndikanyadziswa, ndikadzingwa kuperish iyi. I had failed myself. Amai vangu vainge vaine ukasha hwekuti ndainge ndavanyadzisa muchechi uye kumaraini. Ndakadzoka kumba ndikagara. Vezera rangu pandainge ndichipikira vainge vatoenda kumacollege vakapedza. Apa inini ndainge ndatovawo nemwana. Ndiani aizondida, ndiani aizondiroorawo. For more than 2 years ndaigara kumba ndisingaendi kana kuchechi kuya kuzofunyadzi. Asi one funny thing was fata vainge vasara. Zvakaita sekuti ndainge ndazvimitisa ndega. Ndakadzidza zvakawanda kuti life was indeed unfair. Mwana ainge achikura hake. Ndakazoenda kuteachers college kwava kudzidza makore kusvika ndapedza. Ndaiziva kuti I was not supposed kutamba nevakomana, otherwise ndaizodzokororwa. Paper 2. After graduation ndakaplacewa pane chimwe chikoro chainge chiri kumamisha. Takasvika tiri group kubva college and the place was very beautiful. Paive pedo neroad nemashops neclinic. Saka ndakaona kuti ndainge ndaita lucky kupuwa nzvimbo yakanaka kusiri kumachonyonyo. Kubva day randakasvika pachikoro ichi, headmaster vakaratidza kundifarira so. And eniwe ndakangotiwo munhu ari friendly. January zvikoro zvainge zvavhurwa first term. Ndakava nomufaro kuti ndainge ndoshandawo, ndavawo nefinancial freedom. Zvese nefreedom yangu. Kubva ipapo vatete ndakatangawo kuita muviri wakanaka semunhu ainge ozvishandira. Headmaster vainge vaine mudzimai wavo aishanda ari nurse at the nearest town. Handichazotaura hangu mazita enzvimbo. One night vakandidana kumba kwavo. Kwaisava nemafoni panguva iyi. Saka vakatuma vana vaitamba panze. Hanzi madam muri kudiwa naheadmaster. Ndakafunga kuti yaive nyaya yechii. Ndainge ndapedza kusubmita scheme book rangu. Asi painge paine mamistake here. Pane vanhu vari kuforoma zvidhina panze apa. Meno kana muri kuhwa noise yacho asi yei pakaoma. Alright, handetoni. Ndakafunga kuti yaiva nyaya yechii. Ndainge ndapedza kusubmita scheme book rangu. Saka painge pane mamistake here. Ndakaenda ndakabatirana maoko kwakwana munhu akagara pasofa. Kuvaive nedzimba hombeka. Taigara pacampus asi vainge vasina kupfeka sheti vachingori nechikadubura. I hesitated to go in. Vakabva vasimuka kwava kuti come in, feel at home. Ndakashaya neremumuromo. Asi kutaura chokwadi, I did not like it on that day. Ndakabva ndaita quick U-turn ndikadzokera kumba kwangu. The whole year was a difficult year for me. I made sure kuti I always avoided him. Gore rakapera asi one thing chandakaona is munhu haana kudzora tsvimbo. Vaingoramba vachiita
ma-advances avo. The following year, I think I got too much comfortable. Ndainge ndisavatye zviya zvakanyanyisa, saka I loosened up. And one thing I noticed, mudzimai wavo ainge asingauyi zvakanyanya, maybe because vainge vaine project yokuvaka kutown, asi aiuya ka1 pamwedzi or ivo ndivo vaienda. Saka basically paisava nepresence yemudzimai pachikoro. Nekufamba kwenguva takatanga kutamba tese kusvika tajairana. Pachikoro apa painge pane vadzidzisi vakawanda, and still relationship iyi yainge iri secret. Ndainyorerwa tutsamba vaiti kana vakuenda kudhorobha vaindiunzira tuma nice. Before I knew it, ndakanga ndaakutonorara mumba memukuru uyu. Ndomuka early morning kuma4 and sneak back into my room. Vatete, kwakava kuita kwedu kusvika one day gava rakadambura musungo. It was midweek, saka I was way too relaxed. Nditori mumba memukuru. Ndakanga ndatuma vana vechikoro masikati kunotenga nyama kumagrosa. Ndikatobika kudya kwemanheru. Tainge tichisasana hedu nemukuru wangu. Takanyatsopombonoka. Murume uyu aindipa manyemwe tete. Tainge tine relationship yainge iri sweet. Aiwa rudo rwaipfachukira. Sevanhu vainge vakapombonoka pasina kana matyira, koza amai mwana vaisauya. Takabva tanorara. I think it's because of ukasha nekunzwirana shuga kwataita zvekuti takangonorara muimba yemukati kana kumbotarira kuti madhozi akalokwa here. Tiri pakati pemutambo ndakanzwa dhoo richivhurika. I don't want to be graphic about it, but pakanga pasina kumira mushe. Munhu ainge apinda mumba uyu ainge ari mudzimai waheadmaster. Ndakauruka nekuti ndainge ndiri pamusoro, and lucky kwainge kuri kumusha, masolo asati atekeshera, saka munhu hana kunyatsondiona fesi yangu. Ndakauruka ndikangoorera hembe dzangu kwava kubuda ndiri bara. Since mainge muri murima, ndakasiya underwear yangu kwava kupunyaira ndakananga kurumu kwangu. This happened so fast. Murume akasara achidhila nemudzimai wake aingoridza mhere kunge kwafiwa. Munyonga yese iyi ndaigara murumu yainge iri muimba mune passage. Saka ndiri mubishi rekuzama kukinura, one teacher directly opposite me akavhura dhoo rake nekuti ainge anzwa mhere. Akazongosarawo nashure. At that point maybe akangofungawo kuti ndaibva kunogeza mausiku. Asi pacampus vanhu vazhinji vainge varara, vakamutswa nebopoto nemhere iyi. Kuseni I noticed kuti tsoka yangu yainge yavharwa nedhishi. Handiti zvinoitwa kumusha kuti pawatsika vanovhara nedhishi, then kana kwaedza mozonzi tsikai paside up. I noticed the silence yaiva mumba umu. It looks like mai ava vainge vakarara here since vainge varwisana nemurume. Ndakatumwa twana vaya vaikasira kusvika pachikoro kuti vabvise dish uye vakandire huku chibage. I was desperate to cover my tracks. One thing I knew for sure was that that lady didn't see my face. Asi vaiziva kuti murume ainge aine munhu. Ndakabudirira, but I forgot nguo yangu yemukati iya. It looks like mudzimai akatora nguo iya nekuti hazvina kuzotora nguo yakareba ndisati ndaona ma-results. That same day kuchikoro, mukuru vakauya kuzondiona kuti ndainge ndiri same class. Vakandipa signal yekuti vaizondiona later. Vatete, at this point I was filled with fear, asi mudzimai akarongedza kwava kudzokera. After this, ndainge ndazvudza kuti ndapona nepaburi retsono. I was supposed to stop, but guess what? Kuma past 10 usiku ndakanzwa knock padoo. Mungozivawo kumamisha kuma past 10 panenge pava pakati pawo usiku, vanhu vanenge varara. Mukuru vakapinda kwakundimbundira. Ndaida kuramba asi vakandibata muromo vakati shi. Takabva tarara. Murume uyu ainge akanyura murudo kudarika inini. I tried to tell him kuti I couldn't do this anymore, but hana kuzvigashira. Kazhinji varume venyu vanoramba kurambiwa. Mavhiki mashoma akatevera, ndakatanga kutevera mwedzi, but it was not regular. It lasted for 2 months kusvika tavhara. Apa pasisina mutambo, asi murume hana kurega kuuya kwandiri. Ndakaona kuti kubuda ropa uku kwaisazopera, and I knew kuti this was not normal. Ndakaenda kuna umwe mbuya so. Makore iwawo vaishandira mutoilet yemugweru. Toilet iyi yainge ine mbiri yekunwa. Yainge ine makomba ari pasi. Yaita zviya zvekunzi guju kuti uiflash. Mukati metoilet iyi yainwa kudai, mainge muina mbuya vainge vane fesi yavo yaita kunge yakatwa so. Ndakanovatsanangurira nyaya yangu. Vakandipa mishonga. Ropa riya rakamira. Ndakava nokufara chaizvo. Zvikoro zvonovhurwa. Ndakadzokera ndinovatenda ndikavaudza kuti ndaida mushonga wekuti ndidiwe zvekuti be. Baba vaya
vaizongoita nezvangu chete. Mushonga wekuti vaseme mudzimai wavo, uye wekuti ini ndidziye, uye kuti bonde randainovapa rigare muhana mavo, pasava neumwe futi aizovafadza kudarika ini. Vatete, murume akatanga kuita nezvangu, ende pandiri ndotoshaya kuti ndainge ndapindwa nei, asi ndiwo wakava upenyu hwangu. Pachikoro vakatanga vachataura, asi vakaneta, vakaguma vajaira. Murume akanga asachadi anything to do with his wife, aingosema mudzimai wake. Vainge vaine vana vaviri, iniwo ndakazoita 2 more kids, vakava 3 neuya wafata. Heri no dambudziko vatete. Murume ndichiri naye, asi vana vangu marombe ekupedzisira, vose vari 3, vana vakura. Uya wafata imbavha inozikanwa mumaraini, anoita zvechiwindi asi anoba zvakare imo muguta reHarare. 2 vaheadmaster, musikana ari kungomitiswa achiunza vana pamba. Uyu wekupedzisira takamendesa mhiri kwemakungwa kuchikoro. Fees yaiti tikatumira aisabhadhara. Chikoro haana kuzombopedza, akadhipotewa akadzoka kumba. Hapana chakanakira chimwe, akuita zvemadrugs. Tete ndinoziva kuti zviri kubva pamusodzi umwe mukadzi. Vana ve-first wife zvavo zviri right. They come visit their father here and there. Vanouya nemota dzakasiyana-siyana. Takazovaka musha wedu munharaunda iyoyo. Asi unonyatsoona kuti Mwari vakatsamwa nezvandakaita. Ndakaputsa musha umwe mudzimai. I'm not even proud of it. Misodzi yake yakaunza chituko kwandiri. Yes, tainzwira nashuga. But 30 years later, shuga hapachina. Angova matsengwarengwa, mafufu epwa, asina kana shuga. Weduwe, dzidzai kwandiri. Tazvinzwira toga kuti it will not usually end in tears. Hazviwanzopera zvakanaka vaiwira nashuga iko muzvikoro muko, kana kusina entertainment vanhu vanoitei. Ndaida kungoti ndingoti pane comment yakasiyiwa yekunzi nyaya dzeurombo dzatinoverenga idzi dzakati wandei pano papage panapa, zvinoita sekuti tiri kupromota vanhu kuti vaite zvemushonga. But I think we all know my position kuti we do not do that. Hatikupromoti zvinhu izvi. Ende kazhinji kachona tikada kuposta nyaya dzisiri dzemasecrets emushonga shonga, vanhu havaoni kwaisoda masecret. Vanhu vachona vanoti isusu ndo the reason why we subscribed kuti tiwe masecret. Saka imi kana musati atiudzi masecret emushonga tichibatei pano, handimozvona. Saka by the end of the day you feel like you don't even know what to do. So what I'm going to do is, before we read nyaya dzemushonga, let it be known zvakaipa inyaya dzatiri kuteerera tichidzidza. Vazhinji vanodzidza, varipo vamwe vanofunga kuti tiri kupromota. Aiwa, sorry zvenyu, hatimbozvipromoti, handiti. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Kadi tete, zita rangu ndinonzi Ruvimbo, uye ndiri musikana akazvarwa mugore ra1995. Ndakakurirawo kumhuri yaiva norudo zvikuru, which is my maternal side of the family. Mukukura kwangu ndakasangana nemakunun'unu, maodzamwoyo, asi mazviri zvose ndakazongozvisimbisa kuti ndive zvandiri nhasi. Ndakazvarwa munzvimbo yeHurungwe kumaruzevha, zvichitaura zvinonzi vabereki vangu vakanga vasina mbobvira vakaroorana. Kufambidzana kwavakaita vachiri kuchikoro ndivo makazosikisa kuti padyiware mhonzi ikamira inova inini. Zvinoreva kuti I was a product iya yavanoti muchirungu unplanned pregnancy. Nokuda kwokuti amai vangu vanga vachiri college pandakazvarwa, vakanondisiya kuvabereki vavo, iwe ndokuendera mberi nedzidzo. Ndava ne5 years amai vangu vakanga vatopedza zvidzidzo zvavo, ndipo pavakauya nababa vangu vachizondiratidza, vakandiudza kuti ndivo vakanga vari baba vangu. Ndakava nomufaro usingatsananguriki semunhu akangokura achigara nagogo nasekuru. Ndakanga ndagara ndine shungu dzekuvawo nababa. Zvapinda baba vangu mupenyu hwangu, veduwe ndakava nomufaro chose. Hapana chandaishaya, vaindiitira zvose kubva kuschool fees, nhumbi chaidzo dzekupfeka. He was a wonderful father. Baba vangu vaiva mudzidzisi munzvimbo imwe chete neyataigara. Kubva zvandavaziva, chiko chandaisaitirwa. Dzimwe nguva vaiona vauya kuchikoro kwandaidzidza netunonaka, vaiwanzouya vonditora kuchikoro vonondisiya kumba zvakare. Kwanditi vakanga vachiedza nepavanogona napo kuratidza vabereki vamai vangu kuti was a changed man. Chatisina kuzwa ndechekuti yaiva nyoka mhenyu yaizodya mazai ayo. Mugore ra2021 baba vakauya vakakumbira kuti ndiende kunogara navo muguta reHarare, nechikonzero chokuti vakanga vasingade ivo kuti ndirambe ndichidzidza kumaruzevha. Vaida kuti ndinodzidza kudhorobha uku kwaiva nefundo iri nani. Nokuda kwekuti vakanga ndiratidza kuvabereki vamai vangu kuti munhu anondida uye nokundichengeta kwese kwavaita, ambuya nasekuru vakabva vangobvumira mudenga
Panguva iyi baba vakanga vava nomumwe mudzimai uye nemumwe mwanasikana nastepmother vangu. Kubva zvandatanga kugara nababa ndakava nokuona kuti vaigaronetsana nemudzimai wavo nguva nenguva. Zvinova zvinhu zvandainge ndisina kujaira. Kubva zvandagara nagogo nasekuru handinambobvira ndavaona vachiita mhirishonga. Ndiwo wakava upenyu hwangu hwekuti pose pavairovana ndaitora munin'ina wangu uya tonopotera kuvavakidzani. Nerimwe zuva baba namai vakava nokusanzwanana kukuru zvakazoita kuti mainini vangu vatore mwanasikana wavo ndokubva vatiza vachindisiya nababa tiri vaviri. Ndiwo usiku hwandakamanikidzwa kuita bonde nababa vangu nyakutumbura. Ndainge ndava ne8 years. Panguva iyi handina chandaiziva. Mupfungwa dzangu ndaingoti kuda ndizvo zvinoitwa nababa nevanasikana. Hongu zvairwadza ko ndakanga ndiri mwana mudikizve, nyama dzaive nhete, handina chandaiziva. Ndinorangarira musi uyu wazvakatanga tete. Ndakanga ndakarara hangu pasi since tairoja mu1 room. Baba vaiva pamubhedha ndipo pavakandiredza kuti ndiuye ndirare pamubhedha navo nokuti amainini vanga vasipo. Ini handina kutya kana kuvhunduka. Handiti vaiva baba vangu here. Pasina nguva my own father tete nyakutumbura vakandiudza kuti ndiuye pamusoro pavo. Pavakaona kuti zvaramba vakandisandura vakandisa pasi ivo vakauya pamusoro ndokundibvisa bhurugwa kwakutanga kumanikidza nhengo yavo mandiri. Vakabva vapedza kwakundiisa muzidhishi, madhishi aya mahombe atinoshandisa kuwacha. Vakabva vandigeza nekuti ndakanga ndari kutika uye muviri wangu wose wairwadza. Vakatora nguva inenge 1 aya chaivo vachindigeza uye ndikazvifunga nawo that ndakura ndoona sekuti vaida kuedza kudzima evidence. Mangwana acho mushure mechituko ichi baba vakandirambidza kunotamba neshamwari dzangu. Kwakuswera vakandivharira mumba. Panguva iyi ndakava nekushungurudzika kwakanyanya tete. Ndakava nokufungisisa zvikuru uye for the first time I missed my mother. Ndakatanga kufunga kumusha kuna gogo nasekuru. Ndakatanga kuvenga baba vangu zvikuru. Ndaiona vari mhuka chaiyo. Chero hazvo stepmother vaisandibata zvakanaka. Ndakavafunga panguva iyi. Ndakademba kuti dai vadzoka because ndaiziva kuti vakadzoka chete chituko chakadai hachazoitika zvakare. Chandisauza ndechekuti this was the only beginning. Baba vakatanga kurara neni whenever he got a chance until it became a normal thing for me. Ndava mugrade 7 ndorangara there was a year end school function. Taifanira kupfeka hembe. Panguva iyi ndakanga ndava musikana muhombe uye ndavawo nechipfuva. Ndakanga ndava kutotevera. Baba vakandiunzira dress randaifanira kupfeka musi uyu. Pavakanditi hedza that same vakarara nemi zvakare. Ndakabva ndabatira pamberi. Nekuda kwekuti ndanga ndave neruziva kuburikidza nezvataidza kuchikoro about child abuse, I confronted my father. Ndikavaudza kuti zvamuri kuita zviri wrong. Mukaramba muchidaro ndichanotaura kuna gogo. Ndipo pavakatanga kundithreatena and sometimes buy me gifts to keep my mouth closed. Nerimwe zuva ndakarwara ndiri kuchikoro. Ndikabva ndaendeswa pachipatara chiya chaiva pedyo. Chiremba ndipo pavakaona kuti ndaiva pamberi uye ndainge ndiri HIV positive. Panguva iyi ndainge ndane 13. Amai vangu pavakanzwa izvi mwoyo wavo wakatsemuka ndobva vangodonha nekutofira ipapo. Ndongotenda Mwari kuti nhombo iya yakazobva uye baba vakazosungwa asi ronda racho harisi kupora. Baba vangu vakandigura kunorira. Kunyangwe nanhasi chituko ichi chakandikanganisa zvokusvika muzuva ranhasi. Handina moyo nevanhurume. I'm very toxic zvekutodaro. And I will never get married. Zvakawanda asi zvanhasi tagumira pano. This is sad. This is very sad. Moyo wangu watsemuka. Unoziva kuti moyo wangu watsemuka. Chandingangotaura ndechetu, should we have any children? Because ndoziva kuti pane vana from 13 to 17. Those are the youngest to watch this channel. If something like this is happening to you, andakakudzai this whole week I've been saying, ndanyorai tsamba kumaticha. Kuchikoro ndokunoperera nyaya yose. Munhu asungwe. Because mukaendesa kuhama vana tete vanoti hazvitaurwi. Nyarara. Vana tete venyika kuti hama dzenyu hadzina simba rekuendesa vana baba venyu kuchipatara vanohla. Take this kuchikoro. Complete strangers will deal accordingly with the abuse. They will deal very well. Ende kuzima bani mozoti havatambi. Ende nyaya dzeabuse kukoti. Kamwe. Hautauri kaviri. Kungotaura maporisa zvadovharana munhu akudonovharikwa dzadochena. Dzovatadza chena. Handitika. Ngatiregei kuva vanhu vanoda kuita zvakadai kuvana tichiabhusa vana. What do you benefit from sleeping with an 8-year-old? Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. I'm really sad. Ini chakandituma kudadirwa vatete.
handina kuzviita for fun kana seexperiment, asi ndakaita zvinhu izvi because of situation. Hazvina kumira mushe kuti unosvika 38 years usina kana kiti inoti mweye mumba. Murodhi macho chero kamisa musikana, vasikana vacho vanongomirira maGD6 nemarapture. Kana uchipadura nedzaAdhamu, vazukuru venyu havatomboti cheuka, vanenge vachitoita senge vanosemeswa newe. Unotoona kuti mari inoita kuti zvinhu zvose zvifambe vatete. Mari inoita kuti upenyu huenderere mberi. Chero hama chaidzo dzinokuita semunhu asina basa. Kana pari pamafunction ndiwe unenge uchingotumwa kunochera mvura. Kana utema honi unotanga uchaona kuti ndiri useless, wopedzisira wava kunzwa useless wacho. Unopera simba, kuhwa mweya uchipera mumuviri mako. So ndakazongoona kuti kusiri kufa ndekupi. Tagara tichangofa tigobubunywa nemakonye. Saka beta ndife ndambohlawo nyika rutivi. Takaita ndirombe, kusekwa kunzi ndiri rombe. Ndakazoenda kun'anga ende ndakaenda ndichiziva handina kutrikwa anything. Ndichisvika n'anga yakati yange yandifarira instantly, so yaizondipa mushonga wakaera kuti vanhu vanawo havasviki 10 pasi penyika yose. N'anga yakanditi yaizondipa weti yenjuzu. Weti yenjuzu yaizoiwana pai? Handiti njuzu yaigara mvura, saka weti yenjuzi vaizoiwana pai? Ndakasara ndine mubvunzo, asi kana usina maoption unongoti machena ose, hapana mhodzi. Ndakapiwa tumvura tushoma shoma, ndikanzi ndimwaye mumba mandovata zuva nezuva, ndosiya zvakadaro. 2 weeks dzakapera ndichingomwaya, asi chainyaya ndishamisa ndechekuti chero weti yenjuzi ndaimwa everyday, mumba yainge singapere. Sekuru vainge vanditi weti yenjuzi ichaita kuti mhanza ipenye, ichazarura rombo rakanaka, zvinhu zvangu zvigofamba zvakanaka. Ndatova pedyo nekuenga mabhutsu, ndakambuka mumba mune mari nyowani. Handina kumbovhunduka nazvo nokuti mari yaizopedza matambudziko angu. First paycheck ndakanopindira hembe nyowani, pamwe chete nemafuta nesipo dzine mazita anozikanwa. Ndakanotenga zibhavhu rangu aya anokandwa nemapostori, kwava kudziisa migomo remvura, kwava kunyatsokodobora tsvina yose zvekuti mvura yakasara ita brown kunge manga muchibhuguja zvimuru. Mvura yechipiri ndiyo yandakanzwa kuti ndainge ndavota. Upenyu hwangu hwakatanga kusanduka. Pamusatamba nekuti within 1 day unomuka une dzama remari. Ndainyatsonzwa kuti mutumbi uri kufadaya, mutumbi uri kunakirwa nekuhla mari. Upenyu hunonakidza kana une zvinokwanisiro. Nhamo yandaiti nhamo yakazotanga mari yawedzera kunyuka mba mangu. Zvaita sekuti kuwedzera kwandaita kudya mari ndiko kuwanda kwayaita. Chakatanga chiri chidhina chimwe chete, apa ndiri kutaura ma100 oga oga anenge ari matsva, achiratidza kuti haana kana kumboshanda kana nepapeace course. Kozotiwo mari idzi dzakatanga kuwanda zuva nezuva. Vatete ndakazama kuidya sindaikonewa, ndikabva ndati rega ndigozoone kutamba nanaboys vangu tomorrow. Ndakanzwa foni yorira zvichinzi baba vangu vangoti musoro, vakamhanyiswa kuchipatara, asi baba vangu did not make it. Baba vangu vakashayika. Rufu rwakaita rwemhando yepamusoro-soro. Ndingangoti rwaisava rufu asi funeral, nokuti hakuna hama yakambomuona bhodho, catering company yakaita zvose. Ndichidzoka kunoiga baba vangu ndakawana mumba mune churu chemari. Weti yenjuzu yange yoita munana, asi rufu rwababa vangu rwakaramba kudzimika mukati mepfungwa dzangu. Sei baba vangu vainge vangofa zvisina tsarukano? Sei baba vangu vanga vangofa vasina kumboenjoya mari mwana wavo? Hudyi rudzi vatete hwainge hwandishandira. Sezvo ndainge ndawana weti yenjuzu dho, n'anga sezvo ndainge ndawana upfumi uhu nekuda kwen'anga, zvainge zvangonaka kuti ndidzokere kwazvakatangira ndinobvunza kuti chii chainge choitika. Ndakasvika kun'anga iya ikati yainge isina mhosva neni nokuti ndainge ndatsvaka pfumi ikandipa weti yenjuzu, asi mari yacho haifanirwa kupfuudza zuva iripo, totofanira kuipukuta yese kusara pasina kana trace. Zvichireva izvo kuti kana mari ikasvika nhasi na3 handifanirwi kusvika 3 mangwana ndinayo, kana ikasvika na6 inofanirwa kuhliwa ipere. Vatete mashandiro aita weti yenjuzu iyi ndeyekuti uchidya mari yakawanda uchiita imwe yakawanda. Mari yange yakawanda, imagine churu chemari everyday. Ndaitofanira kumuka kana pane night club inenge ichiri yakavhura ndinotengera bhawa rose doro. Imwe ndaimwaya different places kuti vasina vanhonge. Apa ndibvumiri kuita madonation kumachechi kana kuzvikoro. Weti yenjuzu yanditambudza. Vatete regai zvizi zvepasi pano hazvina maturo. Ndaifunga kuti ndichawana mari, asi mari yacho ndiyo yatova kundishungurudza
zvekuti ndinodemba kuti dai hangu ndagara ndiri murombo. Vasikana vanoita kuzvikanda pandiri, handina kana feeling nemunhukadzi. Kubva zvandatanga kumwaya wete njusu, chero munhukadzi akauya asina kupfeka, handina kana pandinombonzwa changamire vacho avareact. Handichazivi zvekuita. Ndakambozama kuita mapati asi practical here kuita pati everyday. Ndikasabubunya mari yacho panowa munhu mumhuri kuvigwa chayo. Ndodemba kudai ndakatizira kuna Mwari. Zvimwe nerimwe gore vaizondidzorera chakadyiwa nemhashu uye chakadyiwa nemupedza chose. Mugoona ndaitova active member kukereke. Nhamo ndiyo yakandituma kuti ndiende kumushonga yezveweti yenjuzi yandionesa chisooneko. Ndaneta ndapfidza nokuva nemari yomushonga. Hatisi kuti endai munoita zvinhu izvi. Imi kana muri vanhu vari right chaiyo munonzwa kuti vari kuti zvinhu izvi zvakashata because in the end you struggle. Who would want right? Munoziva here kuti kanzi baba vangu akafa, ningu wangu akafa. Amu understand rufu imi. Rufu is something that is very permanent. In as much as we are takatarisa tariro inofadza kuti Jesu achauya vakafa vachamuka and all. Death is so permanent. Ndiudze kuti munhu akafa muna 1980 izvo zvane makore mangana akafa. It's something else. Why would you sacrifice ropa rako, your own blood because of money? Let's stop this whole thing. The reason why we are reading this, kungoti vanhu vanotsvaka vanoposta zvinhu kuma TikTok vanoshayiwa kuudza. Handiti tozviverenga kuti tidzidze kwete kuti muadmire zvinhu izvi. Handiti ka muri sei Aunty Glory ndotenda nechirongwa chamakativhurira nemashoko amunotaura. I really like you a lot because everything that you talk munoisa Mwari pekutanga. Every day ndotenda mavideo enyu. I follow on TikTok, YouTube and Facebook. Nyangu yakamira yakadai ndakakura ndichitambura ndisingazivi baba vangu nekuti mai vangu vanga vakandivanzira. Ina handina kudzidza. Masiblings angu vana vababa vangu ndakavawana pandakanga ndarwara. Ndikaona kuti vakanga vari vana vakadzidza vaichengetwa zvakanaka but inini mai vangu vakanga vakandiviga. Baba vangu vakanga vakaudza mukadzi wavo even nema kuti ndine mwana wangu wandinaye. Zvakandirwadza kuti ndaitambura ndisina kudzidza. Mai vakatadza kundiendesa kuchikoro ndichiitwa house girl ndichichengeta vana vavo. Nyangu ndeyekuti mai vangu vanondivenga. Chavanongoda it's income inobva kwandiri. Kana ndisina mari yandinovapa havadi kundiona. Kuno ndinogara nevana vangu nekuti murume wangu akashayika. Vana vangu vaimbogara namai vangu kumusha. Saka mai vangu vaiti kana ndisina mari vana vangu vaitambura. So I decided kutora vana vangu ndigare navo. That's when I discovered kuti vanondida kana ndine mari. Kana ndisina havatotauri neni even ndikatumira message paapo vanondi-blue tick. Apa foni yacho ndindakavatengera iri Mother's Day. Zvinondirwadza Tete Glory. Izvezvo havatauri neni nekuti handina kutumira mari. Saka ndati ndinzwe kwamuri ende vamwe kuti vanoti chii panyaya yangu. Kuti ndinofanira kutumira mari every month kuti ndiwe namai. Vana vangu vofa nenzara here nekuti handina murume. Ndichitumira mai vangu. Handina kuvaka kumusha nekuti ndanga ndichengeta mai. Apa vanogara nevazukuru vane masisters angu vasingatondifari nekuti hatina baba wani. Masisters angu acho havatumiri chinhu kumusha ndini ndinotumira. Ini handichazondodini. Ambe ndichitumira mari kuti vandifare here ndichengete mari yangu ndigone kuvakira vana vangu musha. Kuitira kuti ndikamuka ndakafa vana vangu vaone pekugara. Ndizvo zvandiri kufunga nekuti rudo rwamai vangu ndofanira kurutenga. Right. Hanzi sorry guys. Apa pakati chashandisa tough love. The family that you come from, it's very important, yes, but you have a new family, you have kids, and you don't have murume akashaya. Makore ose, I think xenophobia yakatidzidzisa. Makore ose mazhinji tatakangorelaxa tichiti ramangwana riripo tichitumira mari kumusha. Sezvavari kutaura ndaitumira mari every month. Asi takapepuka nditika right now haidi ukanzenda kumba unoenda kumba kwanoenda kwamai vasingakudiwo vane conditional love. Is that a good thing? No. Saka ndiri kuti kudini ndiri kuti the best thing that you can ever do. You are not alone in this whole thing. Zvamuri kutaura izvi tinavo vabereki vakadaro vekuti vanotaura nesu kana vachida mari kana pasina mari havatauri. People, they don't care. Our parents, they don't care. It's very unfortunate. They don't care. I do also. You're not alone. Why should you send money? Why are you sending money? You vana vasina. Should not make a sense. Vana vasina motumira mari kuna mama. Aiwa chengetai mari muvake musha wenyu because mangwana mukamuka makafa vana venyu vachanogara mama vasingavari nema sisters enyu. Guys, let's open our eyes and see the reality pamberi pedu. Ndogara ine murume wangu takambotaura kuti should anything happen to us, ndiani unombozvitarisa kuti ndiani padzinza rusangati who's going to love your child? Ndiani? Who? Ndipei one. Open your eyes right now and ndiri kukubvunza izvezvi vateereri. Should anything happen to you, nyora vanhu vekumba kwenyu vose ava uvaisa apa
ugova kuti uyu achaendesa mwana wangu kuchikoro, uyu achamubata zvakanaka, uyu achamutengera mapedzi zvakanaka, uyu achamuendesa kuchikoro. Handisi kureva kuMCC, kuMidlands Christian School, ndiri kureva kuMukoba, I don't know zvikoro zvekumukoba, like you know, like an ordinary school in Mukoba or wherever, kuHarare, kubudiriro 5 kana iripo nzvimbo yakadaro, you know. Ndinyorerei pasi mundiudze kuti kana ukafa nhasi, who's going to take good care of your children. Kana unayo totenda Mwari. Asi vazhinji venyu ndokuudzai, most of these people vamunoti hama havakudii. Indakatomugara nemai vangu, nemai vangu vainatsoziva kuti munhu asi right. Ini handinatsowisisa mai vangu up to now. Vakanondisiya kumba kwehama iyoyo. Hama iyoyo yanga yakaipa, yakaora mwoyo. Uri mpenyu, asi musi wanouya mai vako noona vachiti esi right here, wapfeka pijama wachena, nice. Iwo then handiwe semwana stupidity unobva watoti vanondida. She's never been nice. No one. My sisters, and you let it be known, your siblings, your mother, vadi vana venyu. Take it or leave it. Moti ndokunyeba. Ini ndokudza ichokwadi. Especially varume vakateerera panapa. Mune muchoti we are not ours. But the reality avadi. Right. Sata pina mne kupedzira. Ndoda kungoti guys. So nakaenda ku Park Station, Powerhouse. Nishobatisa mapaso. Kwa ndino nchibatisa paso dzenyu dzeko. Kwa iripi imwe story here. Hanchaiona. Pane yenda ndakachiverenga inyongwe nesoro. Iripi? Ndakatumirwa audio ndemuridzi wayo arikuramba achiti vedwe haisiri onde right. Muridzi wayo anga achingoti vedwe ndakatumira nyaya yangu hamusi kuiverenga. Ndisati ndaenda munyayo ndaida kuudza kuti ndakaenda kuPowerhouse the other day. Ndainobatisa magoat milk enyu. So you guys, I need you to understand one thing. Vanhu vari kuHarare handigoni kutimira goat milk. Why? Because ukatenga kagaba ke200 kuti ndibve panapa kuenda kuJoburg ndoda petrol 200. So it doesn't make sense for me to go there. And zvinoda kuti that day, the entire day handichatoshanda. Because pandienda kuJoburg nekudzoka yatova nguva yekunotora vana kuchikoro. So ndosaka ndisingaiti no Harare deals. But anyway, this one was a diaspora one. So vanotenga zvakawanda. Vandaenda kubhasi. Ndakangoti ndisvika kubhasi, vandaona rimwe gentleman rakati musarega kusubscribe. Ndikati uyu munhu wangu. Vakafara visingaiti. Vakati muri right. Ndiri right. Saka munhu kwai vati ndisataura zita ravo zvangu. Because ndakavati ndoda kukupai makastoma. Saka vanoti munhu anoshanda kuPowerhouse. Zvezvekuti hamda kuziva kuti bhazi riri here, passport toburisa sei, madhiri ose wamunotsikisa toendesa zvinhu sei kuZimbabwe, kuHarare, kuBulawayo, kuGweru. Ndiye munhu wenyu, ndichasiya namba dzavo. Vati ndisataura zvangu zita rangu. Vati kwai vanohlakuroyo. Asi is a very nice gentleman. Ndakabatisa mapaso ka2. Unongosvika udovapa, ivo ndo vanonoinza paso yako. Wauti mangwana ukudziva kuti bhazi rasvika. He is a very reliable person. Anditika, he's very, very humble and very amazing. Ndoziva kuti muri kundiona kumba ikoko namama. Ndinokutendai. Thank you so much for the love that you showed me. Pane vanhu vane rudo panzapa. Guys, right. Regai tipinde mnyai notere kupedzera aya antimakadi problem yangu yakamira yakadai. I dated wamwe baba ndine 23 years ndichangobva kushayikirwa nemurume wangu. Iye he was 36. We dated for 1 year. Twaifamba zvakanaka apa aindivanzira kuti ane mukadzi tichidanana. Pakati pachipera gore rekutanga ndakati ndakarara ndikarota ndichirara naye. Ndaingoti ndikarara even 2 minutes ndairota ndichirara nemurume. Ndaitopepuka ndapedza kurara nemurume ende upedza acho dzaiuya chero ndakagara pasi. Ende chibereko changu chakatanga kubuda mvura inonwa zvekuti pandaida kuenda kumachechi kunonamatiro murume uyu airamba kuti ndiende. You'd make sure kuti ndaienda. Handiendi, ndaifunga kuti rudo zvakaramba zviendera mberi zvekurota upedziya. Then rimwe zuva mukadzi wake akauya kumba kwake. Iye aiuya kumba kwangu murume uya. Ndaitomuudza kuti asauya nekuti mukadzi wake ariko kumba, but aingoramba achiuya zvenhare. Then makuseni akati abuda achienda, ndakabva ndarohwa nechinhu chandanga ndisingaoni. After 3 months ndakabva ndarohwa futi, ndanga ndakuita kunge munhu akupenga. Chero izvezvi pandakasiya nemurume uyu, hope dziya dzekurota ndichirara nechinhu chiya hadzina kumira. So ndanga ndida rubatsiro. Ndakafamba kwese even kumapostori kweng'anga, asi rubatsiro handisi kuruwana. Ndinongorara kunge munhu akadhakwa. 15 minutes chinenge chatopedza neni. So ndo problem yandinayo. Kana pane anokwanisa kundibatsira ndibatsirewo shuwa. Vamwe ndivo vanoti ndakaberekeswa mweya usiriwo. Vamwe vanoti ukushandiswa handichazivi kuti ndodii. Kana maposta neyangu ndichateera kuYouTube nekuti ndogara ndichiteera nyaya dzenyu, right? I think we have exhausted all the solutions. Handimati makaenda kunga zvikaramba. Ngatimbozamai Jesu. Jesus chai, ngatimuzamei.
if kana tikangoziva kuti nyika inoi yakasikwa nani, who created this? The problem that we have as Christians is we want to help God. God does not want to be helped. Tikangozviziva zvomwari hadi rubatsiro rwedu, haidi kuzama mwari chaiko. Munoziva kuti zvinhu izvi kezvo pane zvimwe zvaimboitika pandiri zvokuti makuseni ndakamuka nditi everyday makuseni ndaimuka ndakarumwa, so zvinhu zvoitika ka1 pamwedzi ndomuka ndakarumwa. Zvimwe zvacho zviri deep, I can't tell you. Zvimwe zvacho I think ndichangonyora sahaidi because I cannot tell you such things, but it was deeper. One day ndakamuka ndikati mwari nandichazvidi zvinhu. I don't want this. What is this, mwari? It was sure. I don't know. And people in our lives vanotitumira zvinhu zviri weird varipo. Ndoziva kuti zvingaita sekuti chando inoita zvenhingirikiti. Kwa hiyo machechi, regai ndimbokuudza. Munoziva here kuti because tinoverenga nyaya idzodzi dziri weird, there are certain groups that don't even want to be associated with me, especially because vanofunga kuti ndoita zvemushonga and all. Because it's called prejudice. You come on the page, you see what you see, then you judge without listening. You don't even know what are we talking about here. But I thank God, because I thank God for you, because you guys munopa a listening ear. You listen. From day one, you have always trusted in me. Kubva day one, kusvika nasati wa 50,000, 55, kautagoda 56. Thank you guys for listening. And for not judging. And you go to ash, come on, running out of the sorrow. So it doesn't go to Vanagiro no to anyway, the gate pin me, I know. Shandaka ku Lake Kariba 3 nights before njodzi yebhoti zviri kundishaisa hope. Makadi vatete nemimedare, please chitupa changu viga. Ini ndiri murume ane makore 31 okubereka uye ndinoitawo zvefish bonga ndiri kuno Kariba. Asi pari zvino ndimbori kumba hangu kubva zvaitika chiitiko ichi. Vatete, a lot is happening in this world. Urombwa hushereketwa huriko vedwe. Ndiri kutadza kurara ndichishushikana moyo nemupfungwa. Ndozvibvunza whether or not to share what I saw 3 days before Mbuya Nehanda tragedy. For days now, I've been watching nyaya maerana nezvakaitika ku Lake Kariba musi wa11 August. Ndiri kuona mufananidzo uye kunzwa vanhu vachitsanangura kufa kwakaita vashakavu. I've read the theories. Asi pose pandinoona ma-updates enjodzi iyi kunyanya paDestiny TV, hana yangu inorova zvekuita kunge ichatsemuka nekuti ndine zvandakaona zvandisinambobvera ndataurira ani kana ani zvake zvandinotenda kuti zvingava zvine chekuita nekutsakatika kwakaita hama dzedu. I'm not writing this because I want attention. Asi ndoda kungoudza ruzhinji rweZimbabwe kuti pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika muLake Kariba that ordinary people know nothing about. Kukuudza ichokwadi zvose zviri kutaurwa nevanhu maererano nenhau iyi zvakatosiyana nezvandakaona ndega mbune nemaziso angu. Vamwe vari kuti nhau yeweather, vamwe votizve mawaves, and also vazhinji vari kublema kuti bhoti ranga rakaita overload. Hatizvirambi hedu nokuti ndizvo zvinhu zvega zvinoonekwa uye zvinobatika zvakaonekwa nevanhu. But chokwadi ndechekuti pane nyaya vatete. Kariba is not just water, believe it or not. But beneath those dark waters, there's another world. A world that ordinary people are not supposed to disturb. Kare ndaitombovawo umwe wevanhu vaifungidzira kuti dzingoriwo nyaya dzinongotaurwa nevanhu until ndazozvionerawo pamino sefodya. Zvakaitika ndezvekudai 3 days before chiitiko ichi, ini nasawira wangu ndichamuti Tongai takaenda hedu semazuva ose kuhove. Mind you, pauviri hwedu apa ini ndoga ndindaiva fish bonga. Tongai anosenzawo kune rimwe department, but mufesi wangu zvekudaro. Tongai akambotanga kuita mumaitiro asinganzwisisiki for several weeks. Kana pakutaura chaipo takanga tisanyatsokunzwanana zvakanaka. Pose pandaimubvunza kuti ari kuendepi manheru sevanhu vaigara vose, aingondiudza kuti iye he had a business to attend to. So something was not adding up. Umwe musi ndakati ndaizoenda naye, but ndinozvidemba kuti dai ndakaziva zvandaizoona mberi ndakarega hangu. Takarova mota for about an hour tete, takazonomira kune rimwe divi releki rakati zii. Kwakanga kusina kana motikari kana mafish bonga seni hataiwanzotambira kusaidi koko. Rakanga ringori rima rega rega. Takamira ipapo nchida kuedza kubatanidza nyaya. Ndakaona vanhu vatatu vainge vakamira pedyo nemvura nechekumahombekombe. Vanhu ava vakanga vakapfeka zvinhu zvichena. Pekutanga ndakatombofungawo kuti zvimwe mapostori aiitawo zvavo muteuro yeminamato yavo, asi tete zvakaoma. Ndakazorohwa nehana ndaona pasi vakavaridza jira rewhite. Pamusoro paive nehari, kasmall wooden box, mapanga nezvimwe zvinhu zvandisina kunyatsoona sezvo maiva murima. Ndakavaona varume ava vachitora mbudzi mhenyu kwakuipinza.
mumvura. Ndichiona izvitete mudumu mangu makati nyando. Ndakabvunza Tongai kuti ko chii icho aitora nzvimbo. Akangonditarisa akandiudza kuti yanga isiri nguva yemubvunzo. Tete, ndinokungura kuti dai ndakangobva ndabva panzvimbo ipapo. Dzava midnight a lot happened tete. Zvandisinganyatsokwanisa kutsanangura. Varume vaya vatatu vakabva vangoti zii, vese vakanga vakatarisa mumvura. Then one wavo akataura mashoko echirudzi chandisa kunzwisisa. Immediately after vapedza kudeketera, mvura yakatanga kufamba. Kwanga kusina mhepo, but nothing could explain it. Pamusoro pemvura pakatanga kufoma strange circle, one after another. Bedwe, I can't really put into words zvaiitika ipapo, asi dzaiva hura chaidzo. Ndakanzwa Tongai ondidhonza ruoko zvine simba, zviye zvokunzi murume hachemi. Ndakaridza mhere wani. Akandiudza kuti ndaisafanira kutarisa direct mvura, but it was too late. Ndainge ndaona zvese. Ndakaona chinhu chaisanzwisika kuti munhu here kana kuti mhuka here chinyuka kubva pasi pemvura. Kuti nditi maziso angu ainditambisa bhora risina mweya tete handichazivi. Asi for a moment ndakaona sekunge ndaona face yembudzi yakatitarisa kubva pasi pemvura. Ndakaita chando. Ndakanzwa Tongai oti she's awake. Ndakamubvunza kuti ndiani waitaura nezvake, asi haana kundipindura. Asi ndakatonzotaura nevarume vaya vainge vakapfeka zvichena, achivaudza kuti zvose zvaive ready here. One wavo ndiye akapindura achiti chipiriso chavo chainge chatambikwa. Pandakaona vanhu ava kuti vaizivana, ndopandakaona kuti ndaive panzvimbo isiriyo. Pandakada kuti ndimhanye kutiza, umwe murume aiva mukuru pakati pavo akandasa neziso and somehow knew kuti ndaiva mhandu. Akafamba achiuya zvinyoronyoro pandaive, akandiudza straight kuti ndaisave mumwe wevamwe vavo, saka ndaitsvakei. Ropa rangu rakatonhora. Ndakafunga sekuti vaizondiuraya, asi mashoko andakaudzwa achiri kungondishungurudza nanhasi. Akandiudza kuti gore rega rega pane vanhu vazhinji vanouya kuzotsvaka simba, pfuma, protection zvese nebudiro kumvura kuburikidza nemweya yemumvura. Akandiudza akati vanouya nezvipiriso zvakaita semhuka uye vanhu chaivo. Pandakaona kuti zvaitaurwa zvaisameka sense, ndakati chitsoka ndibereke. Zuva risati rabuda ndadzokera kwataigara naTongai ndikamusiya nevanhu vake. 3 days later ndipo patakanzwa kuti mbuya nehandabhoti ranyora. Ndipo pandakatanga kutya zvakanyanya. Ndakarangara mashoko andakaudzwa nemurume uya. Imwe chinhu futizve, Tongai akazondifonera one day before tsaone bhoti iya. His voice sounded different. Akandibvunza kuti ndaivepi. Ndakamunyepera nekuti kumutemba chaiko ndanga ndisachamutembi. Akangondiudza kuti whatever happens ndaisafanira kuenda kulake mangwana acho aizoitika disaster. Ndakamubvunza kuti nechikonzero chei. Akangondiudza kuti mangwana Kariba will collect what it was promised. Ndokubva ndakata foni ndisati kana ndanzwisisa kuti zvaifamba sei. Then mangwana acho ndipo pakanyura mbuya nehanda. Dzinganzi coincidence here. Ndozvibvunza kuti pane zvandakaona zvingava zvine chiitiko netsaona iyi here. Ko mashoko abhuru wangu aireve, ko fese chidzimai ndakaona pasi pemvura, kuti ndeye chokwadi here or I was just hallucinating. Tete ndine mibvunzo yakawanda. Ndaisimboita zvekunzwa dzimwe nguva nekuona zvinhu zvakarasirirwa kumahombekombe rwese. Pandaisambozvitora serious until ndazoona zvichiitwa nabhururu wangu nevanhu vake. Ndiri kutya nyaya yakadai iyi ukazama kuudza vanhu hapana nokuteerera zvingatonzi ndava kutora madrugs. Tanzwa nyaya dzakawanda dzekukariba nemunhu ari kuuya netheory yake, asi hatisi kuramba kuti kukariba vanhu vari kubata basa. Anzwa vamwe vanouya vachiita zvimapata avo emanjusu, vamwe vanouya vachichekera ropa imomo. There is a lot guningi. Asi hatisi kuramba zvakare kuti kwanga kune wevhu uyezve chitima kwaibhoti rakanga rasakara uyezve rainge rakaoverloada uyezve inonzi chii injini yakafeila. Hatisi kuramba, hapana chatinoramba, zvose tinongozvibvuma. Pakangofamba Satani ndozvatingangotaura. Ngadai mafamilies akashayikirwa, ngadai Mwari aramba achinyaradzawo mafamilies akawirwa nedambudziko iri. Vanhu vane matheories ose akasiyana-siyana, asi Mwari ndiye anoziva zvakaitika. Right. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Ndinokutendai nekutumira mastori amaita. Musarege chipinda weekend kudai musarega kutumira mastori. Then tine vanhu vari kuti isusu haini ndakashungurudzwa nefamily yangu. I want to come on my own and tell you the story. Nyaya idzodzo dziri kuuya next week. Before we go, I'll be in Gweru next week. Ndukuda makeup artist. Kanchiti makeup artist handisula my chances. Anditi makeup artist wangu inini anoita TV ku South Africa. She does TV. I think you have seen
kana akandita makeup here and there, kwete every day, but she does TV, she does for ETV, she does for SABC. So I need somebody who knows their story. And this kuda feja. No feja news. My image is so important. I'm going to be ndine vatete kwakushuwe vatete vasvika imi ndiri vatete veTV ka ndozoita vatete vekumhuri kwedu naye ka vatete vanofanira kupindira vakadii vakanyatsoita presentable. Saka Tim Gweru ndiri kuda makeup artist, ndipei makeup artist chayo anditi ka ndokutenda nekona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Have a wonderful weekend. Bye bye.